The Zimbabwe Republic Police, Harare Province, yesterday launched a major road safety campaign aimed at curbing road accidents along Seke Road in Chitungwiza. Mazuva mashomane adarika aya takaita tsaona yakauraya vanhu 17 pabridge paSt Mary's. Then a few days later tikaita accident pachinhamo yakakuwadza vanhu 18, and some of those injured persons, they are still battling with the life-threatening injuries. Saka tichiona zvakadaro isu toti tiite come together jointly, tiite campaign kune vese vanoshandisa mugwagwa mamotorist parod imwe kwasei. Toda kungotaura futi one thing, that Chitungwiza road ndiyo road yakapuwa priority negovernment kuZimbabwe, and ndo imwe road yatinotarisa isusu vakuza kuti road yakanaka chaizvo. So we want to warn mamotorists to let them not take advantage yekunaka kwakaita road iyo vakagadzirirwa negovernment, then they now engage into dangerous speeds dzinozokonzeresa kuti mota dzidonhe nekuti ma-accidents aitike. Toda kuita warn futi mamotorists pazuva ranhasi through this campaign. We really plead as ZRP nemamwe ma-stakeholders kuti vatyairi ngava observe ma-speed limits, vatyairi ngavasatyaira vakadhakwa, vatyairi ngavatyaire vachikwanisa kuziva kuti the speed yavakudhraivha nayo mota inokwanisa kuti vazokwanisa kukontrola mota kana ichinge paita any other eventuality. Ndo one of the prerequisite inofanira kuzikanwa nadriver kuti as I'm driving this vehicle, if anything happens, you should be able to be in full control of the vehicle before it's at all. Tinoda kuti ngationesei pamwe chete munhu asina mvumo yekudhraivha mota haafaniri kudhraivha. Varidzi vemota ngatione kuti mota dzedu dziri roadworthy. Ma-associations atinawo pano musati marejesta mota ngatichekei kuti tione kuti mota dzedu, mota dzatinofamba dziri roadworthy. Kana chiti roadworthy tinoda dzine mapepa akakwana here, dzine mafitness here, ndiwo anozoalava kuti mota ifambe zvakanaka, itakure vanhu, dzine matires akanaka here, zvese zvinobviswa pamota. Madrivers acho ane zvitamba here, maconductors acho vakadzidziswa here etiquette yekutaura nevabereki kana vari mumota, vane here mabadges anotaridza kuti vanhu vanoshanda vanofanira kutakura vabereki mumigwagwa. Saka zvinhu zvese izvezvizvi toda kuti tizvitaure pazuva ranhasi, tione kuti anyone anosangana nezvinhu zvakadaro izvozvo ngaataure. Ma-lines edu eZRP ema-hotlines ari open, aripo. Mukaona vanotyara nemadrugs, vachimwa madrugs, ngazviripotwe, vanhu vobva vasungwa vanenge vachityora mitemo iyoyo. At the launch, Commissioner Chikunguru not only delivered a strong message on road discipline, but also took time to personally engage with several motorists. Tina Mapurisa anotora mari marodi. Tiri kutadza kubata nyaya idzodzo nenyaya yekuti zvinoitika makatarisa and you don't tell us. Kati hatina corruption, mapurisa anobhadharwa nemari yegovernment yavakapindira basa. Hatiri kunzwanana. Saka vanokona ivha nemapurisa edu aya. Saka mazviona, please tiripoterei. He urged them to exercise caution, reduce speeding, and prioritize safety. Saka chatoda kungoisawo makampenzi atikuzeva kuti imimi makatakura. Kana pari pachipurisa toti ndiri mune yese. Handiti munofana kutaura kuti no driver speed yawakufamba nayo haisiriyo. Handiti because it's better to be late than mozotadza kusvika kugeza. The campaign event was held at Delport and Seke Road and attended by officials from the Traffic Safety Council, VID, and City of Harare. As Traffic Safety Council of Zimbabwe, we are deeply concerned and worried with the sudden spike in the number of accidents occurring in the country. The ZRP has reported that during the period January to June 2025, a total of 28,159 accidents were recorded, compared to 25,968 during the same period in 2024. The statistics shows an increase of 2,191 accidents. The accidents from January to June 2025 resulted in 1,088 deaths. The Zimbabwean roads are bleeding, and most often from the careless and the reckless behavior of those behind the wheel. Ladies and gentlemen, it is time
that we pause and face the hard reality that our driving is reckless, dangerous, and in desperate need of a reality check. The statistics are chilling, but these have strengthened our resolve as Traffic Safety Council of Zimbabwe, the ZRP, and our partners to ensure that road users of the 97,267 kilometers of the Zimbabwean road network are safe. We have a scenario in Zimbabwe where we have got few vehicles but many accidents. It has been shown that 96% of these accidents are a result of human error. The road and the vehicle conditions contribute the other 4%. Human error takes many forms, including drinking and driving, the use of drugs, speeding, and overtaking errors, among others. Drivers have been permitted to queue on our roads with reckless abandon and impunity. It is time that we review our laws so that those found flouting the road rules and regulations pay through an arm and a leg. Custodial sentences may also serve as a deterrent. The consequences of breaking traffic laws must be too nasty to contemplate. Driving should be more about empathy, considering the shattered dreams, life cut short, the tears of losing a loved one on the roads, the permanent scars that are left, the tears, the blood that is spilled. Drivers must be considerate. The spirit of Ubuntu must prevail on our roads. Ladies and gentlemen, Traffic Safety Council of Zimbabwe has procured more than 150 breathalyzers for use during the Heroes and Defense Forces holidays, and going forward is part of efforts to deal with drunken driving and the use of drugs by drivers. Breathalyzers are going to be a permanent feature on our roadblocks. Those found to be intoxicated will face the full wrath of the law. Ladies and gentlemen, Traffic Safety Council also conduct campaigns during public holidays where collisions are likely. We set more than about 100 roadblocks with more than 700 educators and police officers. We have done these campaigns previously with the determination of believers. Going forward, Traffic Safety Council of Zimbabwe is exploring ways of incorporating technology in order to reduce crashes. One such approach being explored is the road incidents management system. This is a coordinated method for managing road incidents, aiming to minimize their impact on traffic flow, safety, environment, while ensuring effective response and recovery. Traffic Safety Council of Zimbabwe is also exploring artificial intelligence and machine learning to detect unsafe driver behavior and predict accidents. Very soon, Zimbabwe will see drones flying on our skies, monitoring traffic movement and sending real-time data for appropriate interventions. Haiko zvino kusvika nekusingaperi. So Bible riri kutionesa kuti kana vari saMwari vakatovimbisa kuti vanoda munhu ende vachachengetedza munhu. Hondo iripo ndeyekuti ari kudiwa uya manje ane pakewo paanofanira kuita. Anofanira kuda Mwari, anofanira kutya Mwari, anofanira kuteedzera murayiro. Haafaniri kunge ari above the law, haafaniri kunge achitora mashortcuts, haafaniri kunge achibiridzira, achidhakwa ari parodi, asina basa newo kwake, asina basa nevamwe madhiraivha. Muri kuona kuti ivo Jehovha kuchengeta vanochengeta, asi ari kuchengetwa vacho. Ndiyo vatiri kuti dai Mwari vatibatsira. Zvemweyo china, aiwa kereke inonamata, chechi inonamata, vanoita zvemweyo china vachideurisa ropa nezvemweyo vachidii, aiwa Jehovha ipapo ari kubagadzirisa. Turi kukereke, turi kunamata kwatinoita, asi wacho ari kuchengetedzwa uyu. Ndiyo vatiri kuti dai Mwari vatibatsira, mumwe nomwe aita pake. Munhu asati atora chitambi, ngaaite zvinodiwa, ngaatedzere zvinoteedzerwa. Provisional ndaitorwe chaizvo, license ndaitorwe chaizvo. Kuti paunoenda kutraining paipa uchitrenwa, uchitestwa zvezvia,
pane kama ka pressure kaunopuwa na instructor kana na examiner, pane ka pressure kaunenge uinako, ukaona ukapasa ka pressure ikako chinonzi uyapasa we. Hino kana usinombokaite ka pressure ikako zvikasangana newe parodi zvichakunesaka because wakungoita chero zvawafunga. Ngatiregei kutora mashortcuts. Dai Mwari wabatsira munhu, ona munhu Mwari wakuda, iwe munhu chiitawo pako. Police say the initiative marks a renewed commitment to saving lives through awareness and enforcement to drive safe, as road safety is everyone's responsibility. Reporting for Paasha TV in Harare, I'm